negovana iproperty yenyu zvishuwa takaita seizvozvo tagovana kune property yangu yakasara yavashati vachaya nayo vachaya nemotikari kuma havana kukunda kuuya nayo taura kuchijeka baba kune property yenyu property yemasocks here kune masola nemaredio netv negumbeze nembacha pindura yamai Sorry, Chandam. Ndina zvinhu zvavo zvandinazvo ihembe dzako 3 dzakasara chete. Makadaro ka hamuna kupindura chimwe nechimwe chiri kuda mhinduro nekuti avasi manzwa vachizvidonongodza kuti kune masola kune maredhiyo kune chakati munobva mapindura sola makatakura pai makazodai redhiyo takanga tawirirana zvakati hembe kune hembe dzakati zvine makangoti zvautaura nezvizive kune hembe dzaonata vakangotora zvinhu ngobva from nowhere pindurai zvakajeka. Sorry, Chandam. Ndakasara nehembe dzako 3 takashiyana zvinhu zvedu zvese mune mumano zvinhu zvake masola avo vakatako maredhiyo avo vakatako ndakasara nezvangu pindurai baba musoro ichangamira ndapedza nguva zvatikagovana zvese takanyorana pasi vane zvakasara mutariswa kubeka ravo nerangu amai mune pepa here mimi munaro asi makariwana rekawo racho ndinaro rumufoni apa zvenyu zvaiva zvipapa ndizvo zvese zvirapa zvamakamaka izvi zvamakamaka ndo zvamakawana ndikawana izvo ndo zvandikawana izvo ndikamaka right kuti tiite zvinofamba itai so verengai iri kai muchiverengera vanhu ini ndikuona sekuti kana makazoriteedzera futi tange iroro ndaona ngerakatijekera iro rakamakwa zveverengere vanhu chimwe chete okay saka nyaya iri panapa ndekuti totanga nezvakapiwa mukoma murume handii pane zvakapiwa murume pane mudhindo uri pamusoro nedheti nei ndobva pazonyorwa musi wa14 mwedzi wechi7 2023 zvinhu zvakatorwa naThomas C imba ndobva paiswa mumabhrakets kuti stand iri kudotito ndobva panzi motokari Noah asi haina zvakakwana ndobva pazonzi gejo snooker chainsaw solar 250 watts plus battery radio netv gumbezi 1 nekamfoti watercard mombe 1 mwana wega achawana mombe 1 zvichirevera pakaziswa mabhrakets kuti zviri kutaura vanakomana hangaiwa dzose dzakapiwa baba mubhedha newardrobe 13 iri kuti masofa panamba 14 pari kuti dhiramu rimwe chete uye riri resimbi ndobva paiswa masignature nenhamba dzezvitupa signature yekutanga nenhamba dzezvitupa nefoni nhamba signature yewitness pamusoro pasainwa nevakanyora nefoni nhamba ndobva pazoita mawitness matatu witness wokutanga akasaina ainzi Edgar Chimhepo ndobva aisa nhamba dzechitupa nedzefoni ndobva paita witness wechipiri ndokuchiisa nhamba dzechitupa nedzefoni bepa rino rechipiri riri kuti
date 14 mwedzi wechi7 2023 zvinhu zvakatorwa naraidha C. Pa1 pari kuti motokari inova rori dina 5 ton. Nhamba dzemota ndobva dzanyorwa, ndobva pazoti value yaene inogona kusvika pa 13.5 US dollars. Pa2 pari kuti snooker. Pa3 pari kuti fridge, ndobva pazonzi deep freezer. 4 ngoro, panamba 4 pane ngoro zvichienda zvakadaro. Namba 5 iri kutaura nezve mushini wemaputi. Mombe imwe chete inova mhou. Rubber drum rimwe chete, gejo, wardrobe, mubhedha, gumbezi rimwe chete nekamfota. Vana vachapiwa gumbezi rake rake. Gas stove inova 4.5 kgs. Ndobva pazonzi bhatiri hombe uye sora ine 150 watts. Ndobva paiswa masignature akanyora abva aisa signature mawitnesses maviri zvichifanana naEdgar Chimepo uya saina pano akazosaina futi bepa richireva kuti bepa akanyora iri neanyora iri pamasignature zvakafanana nemawitnesses acho. Panga pakanzi Edgar Chimepo, pamwe pacho ndobva pati evidence. Evidence ndobva anyora nhamba dzake dzerunhare dzinova zvakaitika. Apa panapa zvakare pana Edgar Chimepo, pabva pazonzi evidence zvakare. Saka nhamba dzaevidence dziri apa nedziri apa zvakafanana. Masignature yaEdgar neari apa zvakafanana. Saka pana sinuka ndopandaona kunge iri kuapiya kwese. Saka ipapo ndopanga ndipo nditomboonapo kuti pachazoda kuti vajekese kuti pane zvaverengwa pamwe tichazovabvunza macorrections ada kuti anoenga but aona kunge sinuka yapiya kwese kwese chikwadi. Uye pane zvataurwa pamba nemubvunzo wokuti amai muri kuti pane zvataurwa kuti baba vakapuhwa ndizvo here? Ichokwadi. Baba pane zvanzi amai ndo zvavakapuhwa ndizvo here? Tikita tozoenda pane zviri kunzi zviri pamubvunzo zvacho zvamuri kudhimanda kuti zvichazowanika zvichinzi zvazviri zvenyu here kana zvazviri zvaamai. Masuruka angarituka. Saka yakumakurukota kuti saka claim yenyu yakuda pane zviri papepa renyu, pane zviri papepa renyu muri kuclaimei chamuri kuti ndatorerwa. Sola ndaona kuna amai kwekwe yakaiswa mawatsi. Inimi kwenyu iri kunzi iriko, amai kuti kwawo iriko. Dzadziri mbiri. Masola yanga ari 4. Yanga ari 4. Yanga ari 4. Asaka zvindofunga andakisa 2. Anesa 2. Panga pane 50 watts ne 20 watts. Ni 150. Ne 150 ne 250. Amai vakasara ne 250 watts. Vakasara nayo. Ne madikaya. Ne mbacha dzangu. Ndozvo vakasara nazo. Saka makatakura mangani. saka mune imwe sora kai ini ndakatakura sora 1 ne 200 150 yaifana kunge iri hama inotanga iri pamusoro pomba njenje ndinokwanisa kutakura kuti semunhu ndikuenda kumba iwe ndiri kusara uri pana pataundi ndozvitora pamberi apo unozongaya nezvimwe uzongaya nazvo otora iyi sora iri padhuze. Ndanonge zvingangotibatsira mukataura kuti nemawatsi kuti yamuri kukomplaina yacho nemawatsi mangani yamuri kuti 250 watts 50 watts ne 20 watts ndodza muri kuda ndidzo dziri kuda dzakasara dziri 3 nemaredhiyo yacho apa muchizovasiyira ipi apa sezvivane 150 watts ndinovainayo nini patikabva kumapurisa nyaya yedu takambira kumapurisa atezo rangu aripo patikabva kumapurisa ndakatora 150 watts ndiyanga ipadhuze ndakatsiva yangu kusaro panapa apa chimwe kuti panozara parizire naweza nditapire pamusoro pomarata ndechiziva zvakaita se zvakadaro ndanongosiya se zvakadaro pendinozoyakumba ndozozvibvisa ndoya nazvo sezvo vaive tora chibage chawokumbo vati oraiti saka vanozokunda ozoya nazvo tabva kumapurisa oraiti mirai makadaro kureva kuti tiri kuti isusu 150 makafanotora kuti mufanoshandisa asi muchifanirwa kutora 250 ndizvo zveramai
Iriwe yandikasara naye inenge 50 watts. Ndoire. Ko 250 watts iri kuti. Ndikuzivawo. Vatsanangurire kwairi mimi. Ndakaiseva pamusoro pemaratsa vakatodzibvisa pandikaenda vakatotiza ndabva kumapurisa. Nyedi yakatenda kumapurisa. Ndabva kumapurisa amai ndoipa Murume zvinhu zvake. Iwe uchitora 150 watts yacho unoenda nayo mashopu. Ndakasvika pashopu akatiza. Ndakafonera tezvara vangu varipo. Baba yangu ndakaona panapa nandane zvinhu zvezvidanzi. Alright iwe uyakuno. Ndabva ndaenda kumba kwababa. Kwatezvara. Mapurisa akandotanga kudzosera mombe yomwana ine ndakatora. Mombe yomwana ine ndakatora. Ndinofanira kuenda idzosera. Saka ndakazindodzosera. Ndapa chichemo kuna baba tabi yangu akarambira zvinhu zvangu. Zvanzi alright ndichavasedza. Baba vakazovashedza havana kupa minduro. Baba vakavasedza havana kundipa minduro. Baba kumbira umuya. Inini pananga ndiri kuti inini mukuti wakasara nesoro yemawase mangani 200. Makasara ne200. Mira ipapo mira chisamani kunande. Banga mine papa penyi. Papa penyi yaivepo here soro yemawase alikuwa. Yaivepo here. Hamuna mbobira makatenga soro yemawasiwa. Right baba nawenda kushedzera kuti mukuwasha nofunga kana makateerera ari kupupura kuti akatosvika achida kutora sola imimi makamuta sezvo ava vasipo ndichazokupindura handizivi kuti chakasaka musapindure mukuwasha auya kutora sola iri kutaurwa nezvayo chii Chokwa ndikuwasha akasvika pamba achitaura nyaya iyoyo zvakadzoka zvoitika manga muri mukati nokuti murume aipenzeredza mudzimai wake anga anosvika kamwe chete akasvika kakawanda zvakanyanya vachipenzeredzana saka nyaya idzodzo dzimwe dzacho chokwadi dzaiti auya mukuwacha ndataigona kusataura yesora intupizira taakutaura yaakanga achinanga nayo kuedza kukadzi kwake saka nhau muchidimbu ndozvokuti panyaya yesora akadaro kuti baba sora pane sora iri kumba akazara kuti tiri kumapurisa pane sora iri kumba adzimai anofanira kunge vachindipa andikafanira kunzi niitipowe madzimai andobva vabvunziwa kuti ndizvo here madzimai ipapo kubva vati kubva varamba nokuti nzi nemapurisa kana zvakadaro sharing of property inonetsa inoda kukoti towe murume kana usina kugutsikana nemashayana mukaitaenda kukoti zvadaro kukoti kumapurisa kubvavo atotita taakumba ndopaakazoya mukuwasha achinditaura nyaya iyo kuti baba zvezviye zvandakataura kumapurisa kuye vakanditi atezvara yacho waono itaure ndakamupindura musi akataura iweyo akamuti inini nyaya yekushayana kwainakanga ndisipo saka inonetsa ndichazomubvunza imubvana wangu wacho zvochokwadi akazoya mubvana ndakamubvunza kubvara ati handizvizivi kuti ndine chimwe chinhu andisora ndinike ndimwe wemurume zvatakashiyana zvakakwana asi mukuwashawo semunhu akazombosvika kawanda wanda asi aisvika nenyaya yesora aisvika yekupendedza mudzimai wake kuidimwe right mukuwasha asi wainzwa uri kunzi we waenda nenyaya yekuti uri kuda kunotaura nyaya yesola waiiti kade wobva wasiya nyaya yesola wobva watanga kupenzeredzana naadzimai unopokana nazvo izvozvo unopokana nazvo apa ndipandingamubataidza nyaya funga ndakasvikotora mombe oright tisati taenda kwesoko akasara ari pamba paiva nezvinhu izvi ndiani adzimai sola iyi mune marisitsi here nayo yakasara kushoko ikoko marisitsi acho hatina here mamwe mawitness anogona kupupura kuti vane ruzivo nesola iyo vanogona kuwanika zvopano vanogona kuwanika kana tiine vamwe ngavauya nokuti kana zvadai manje nokuti mukurambana kwevanhu kunogadziriranwa nyaya nekuwedzererana nekurambirana shedzai witness yenyu auya nehembe wati sola nehembe ne
sola negumbezi angataura zviri sola radio TV gumbezi nembatya ndo zvikukombrena ava bvuma nyaya yembatya chete adzimai zvese zvavakuti handizvidini handizvizivi tatishedzerei munhu anoruzivo rwesola iyoyo ini ndandiri kuti nhai mambuya panida kudzoka ini ndipekuti murume wenyu uyu kati murume wamakarambana naye uku angataurire chinhu chamusingambobvira makatenga pamapeji chisingambobvira ndasvika pakareko kuti changa chiripo angasvika papoindi yekunyaya pachidaro muta aiwa kuonawo kwenyu mimi mutaa kuti yayesora iyi hamiizi miraika mbuya ka mati nyaya yesora iya hamuizive ratata inangobvira yakatengwa sora ine mawhatsapp iwaandika neredhiyo kuti hamiidii futi TV but pamwe pacho zvapanoda ambuya panoda chokwadi kana nemibaba toda kuti titaurirane chokwadi munoona izvozvi takaverenga zvinhu zvakasheyanwa naizvi kune zvinhu zvihombe zvinotyisa zvinhu zvihombe zvinotyisa zvakaenda kumukadzi munhu wokukirietera TV negumbezi imimi uyu wochirotomoka TV negumbezi nzvimbo yaakati achitotambisa mari yedare iye atombotendera zvake kuti mota ngaiende mirai imbomirai ndichakupai mukana mota ngaiende sunuka ngaiende firiji ngaiende iwo batambisa mari yedare achiti ndiri kuda sola ndiri kuda gumbeze ndiri kuda TV ndiri kuda radio zvinizvi ndezvemari zvekuti uyu murume uyu angasvike pakukirieta tunhu twakadaro iye ambokwanisa kuti no tisheyane zvihombe zvese zvaenda uchinyeperwa karedhiyo nekaTV taurai tinzwe nyaya yokuti sora chikwadi akaitaura kumapurisa ati sora noredhiyo ndozvaakataura kumapurisa pokuzoti hadzi TV apa kana kuti inini andakatori TV kana pandakaiona aichangamire ndaisimureiwa babangu handina ruzivo sezvinhu zvavavirivo ndovaziva zvinhu zvavakatenga izvinhu zvachanozvipindurira ndizvozvo witness mauya kunditaurira kazvinzwa baba redhiyo nesola zvazvanzwika baba isho but ipapo pamatopupura redhiyo nesola but isi tiri kuti isusu munhu akwanisa kuti mota ngaibude TV nengirikini sunuka ngaibude firiji ngaibude woya kudhimanda redhiyo monzi ari kunyepa redhiyo zvinoita handeitinzwa pamusoro yodare shuwa uyu munin'ina wangu vakashiyana zvinhu izvi ndisipo mukoma tazoshiyana zvinhu zvakadai akandiratidza asi madzimai angu pana zvinhu zvatasarirana ari kundinyima mbatya ari kundinyima TV ari kundinyima redhiyo ari kundinyima sola wo zvinotoita sei mukoma ganimboita mari takatagauka mari ndokwira dare bhozi ndiri kuona ndakaenda ndega anopesa andipomera somunhu akachenjera mukutaura saidi mudhara ganitsvaga ichi mari shuwa kumapurisa kwari kutaura ndanga ndiriko natezvarava vakatokomekedza kuti endemo pamuridzi zvinhu zvake zvaari kutaura vakati chii amai avo vakati ndiri kutoenda kumupa zvinhu zvake mombe yanga atora munin'ina wangu yaigara patezvaro yemwana achiti agare nayo mapurisa ati iwe taakuona kuti mudzimai wako wakaroora uyu mudzimai wako anoshandidzwa kuti mombe yawatora iyi uri kundoshandisa nomudzimai wona yepamba ichikurimira chijano nemukadzi uyu saka mukomana chindodzorera mombe shuwa munini wangu haambomutira nguva refu akangosvika nokutora mombe vadzorera kwatezvaro ndobva ndataura inii pamusoro mapurisa ati mombe iyoyo kana kanzi yafa mapurisa kana nzi yahwara ava hafana kutora mombe vachitengesa kana kutora mombe vachiti tobhadhira mwana wechikoro ini baba vacho ndisingaziziva hakuna zvisizvi takasvikomukedza kuti mapurisa ndo maziri angu nyaya mirai kuya musati mataura mirai uri kuita mapinduro iya vangu vandipindura ina aida kuenda kupana amai apa kuti amai matimi hembe dzemumbohere dzandina dzanzi mataura handiti ndabotozokandira komaisarire nadzo mamida zvi ngati maisarirei nadzo pindo yabvudza maisarirei zvakanaka tobva ipapo uri kunzwa mashoko akawana kurokota manzwa kuza makapiwa imimi zvinhu zvinokosha baba bana ndi zvakaenda kumurume zvinhu zvatisikatasire kuti zvinganyanya kurema maningi papa mabata ndi
Saka nhasi murume wodzoka manje kuzokrema zvinhu zvisina nebasa rese yakambokupa izvo zvinokosha nokupaona useipa akamborasika njeri zvamunoziva akambokunyeperai kwashoma kana atanga nhasi muri kupaona zvavakaita fambai taurai patikaenda kumapurisa pakanzi ende kochindoshera patsva zvatikaudzwa kupurisa apa ndakavafonera takatidziva hande yekupi kudharo nekukoti ndosheyana zvinhu vakanditi orai tinokuita sei zvokoi apa ndakuona nditoro munzira kuti ndesei tende kosheyana kuti zvinhu zvacho ndizvozvachangamira pabodhi kupokana navo havana kuti daro havana kuti daro vakanditi iweyo enda kokwira dare okwira zvinhu zvako ikoko zvakasara zvacho kwete kuramba uchiya panapa ndakadzingidzwa ngendikudzingidzwa imbwenini papa vanangosiyaisandangu zvese but inini ndine pamwe pandikuda kunyatsonzwisisa imi mamai murume uyu marambana naye muri kugutsikana kuti makarambana naye ane kangani kekuuya pamba penyu marambana imbofungidzira iwo kuti kanogona kusvika ka2 kana ka5 zvavakaipira pamashopu pakwasho vaingouya aiwa kana vauya pamashopu vasina kusvika pamuri imimi aiwa kana vauya pamashopu vasina kusvika kwamuri imimi havana kuuya kwamuri hamusi kupindurika here ndati kana vangouya vakatendera zvokumashopu vasina kusvika kwamuri vaine nyaya nemi havana kuuya kwamuri kangani vachitaura nyaya yezvinhu izvi vachitaura nyaya yezvinhu izvi vambouya pavakauya vakanga vachikondikuda hembe dzangu ndikubva matichi ndobva ndatraindezaa ndesambabheki nedzevana kuti adzangu ngadzidi ngadzisari akati dzangu ngadzisarichaandichitora ndobva kunesi ndizvozvo anopokana kwei anombodari but imimi yanano yenyu yekuzowirirana nababava pahembe dzevana dzinokwanisa kumbotakurwa dzichiendeswa kunesi dzababa dzasara dzababa dzozoya dzichitorwa dzichibatanidzwa nedzevana dzamboenda kunesi zvinodaro mati dzevana vaida kuenda kunowacha vari baba munoona mai tisati taita tsvagurudzo zvimwe zvacho zvinoda kutaura chokwadi senyaya mangodudza mega nekuti ndinoda kutaura chokwadi handione zviri zvinhu zvakanaka kuti imimi muite mazwi ekugadzirana kana kunyeperana imimi hembe dzamuri kurambira dzemurume uyu iyo zvitakada kuzviongorora zvinenge zvaane chimwe chinangwa pakurambana kwevanhu chandinotoziva mapoto nemapuleti zvinganonoki hembe ndo panonyanya kumhanyira vanhu vazhinji kuti vanhu varambana kuti zvinyatsobutsikana kuti ava vanhu varambana vanhu vanomhanyira kwehembe dzavo kuzvipfeko but yeti imimi muri kuramba makabata hembe idzi makachengeta hembe dzemurume uyu imi muri kutombopupura kuti aiwa anotombouya seimi musina puresha nekutomupawo hembe dzamunoziva muri kuona kuti zvamuri kutoziva zvacho muri kuramba muinazvo pamusoro pezvo zvimwe zvamuri kutoramba muramba kuti zvagara zvisipo pamba asi zvamuri kuziva muchitombozvichengeta wai muri kuchengetedza nekuti kuchengetwa kwehembe dzemurume uyu zvinotaura kuti muchiri mumereji muchiri murudo ende imimi ndimaitoita puresha nadzo kuti kwehembe dzavo dzichiri kudei panapa paakuti inini kana kuti tazokutotumidzira chaidzo ndisvitsire hembe idzi ukwedzi imimi rudo rwenyu nababa vavo kuti varambe vachiuya vachivinga hembe idzodzo uyezve imi muchidzirambira zviri papi chaizvo kana baba vasokugutsikana zvitenda kukoti zvishewa patsva hatisi kutaura izvozvo pamakatomboenda kozvisheyanisa ikoko ava vari kuti kune zvatakagovana kwakatongwa mambonzwa tiri kuti dzokorora here isu tiri kuti kune zvamakawirirana muri kuvanyima mega matopupura kuti vakatomboya vachitora dzevana wai makatadza kutoramba kuti idzi takurai maifunga kuti kudii pamakaramba makadzibata maifunga kuti mucharamba but mukangoita ngemakuningina amaika mukuona bininda noti zvinenge zviri paumbo mapepa andakabata ndofanira kuzvizisawo vese vari kuona pabepa irona muri kuona baba hatisi kuti tiri kuti vatore zvamakapuhwa
pamaona pepe ndichinyora patachibhala chikuona kuti izvi shuwame ndozvavakapuwa izvi zvakadai saka pesa pamuri kutowirirana pamuri kutonetsana saka maona vanhu vakuitonge vari kuti neminangenanga kuitonge vari kuti vakusaidhira murume aiwa inyaya yekuti mukatarisa zvinhu zvakatikwa apa kubva panumber 1 pane chinhu chiombe pazvese imba handiti yakatikwa baba vakaitenda kana panapa yakatotikwa kuti mese makatenderana vakaitora motokari inova yei ikatikwa saka mukasvika panumber 6 handitika pane sora panapa ina kutikwa panapa kutaura kuti yakasara iri mumaoko menyu handitika tabva ipapo pari kunzi radio netv baba ava hazvina kutikwa kuti vakazvitora zviri kuratidza kuti zviri mumaoko mani menyu then tozoenda panumber 8 pacho pane gumbezi riri kutaurwa vanga vakanzi baba vanofanira kupuwa gumbezi nei nekamufota mama magumbezi enge yakanzi yangofanira kuti mwana gumbezi mwana mombe kwese koko hakuna chichemo saka chichemo chiri kuuya paredhiyo tv sora negumbezi zviri kupupurwa nebepa iri kuti zvaiva zvababava pamwe mukaone vanhu kunge tiri kuti amai ngavatonwe zvinhu apa ndiri kutipajekesera kuti zvinhu izvozvo zvakasara zviri mumaoko menyu ndo zviri kunzi ngazviende kuright kuona anova akapuhwa baba mirai amai zvinhu zvakanyorwa apa handika zvikwire mwana baba handika zvinoreva kuti pamusha zvaivepo zvamuri kuramba paka pasina saka kuramba baba havasi kupenga zvaivepo nokuti pazvichitamba zviripo pamusoro 50 watsi yangu yachinzi kutaura iri pamusoro pomurume akamuroora hembe yangu chaichayero chaichayo t-shirt murume wake saka ndaita ane zvakupurwa natezvara vachiti zvakataurwa kumapurisa zvamunoziva zvakazoita kunguva mapurisa takagara kudai mapurisa vachitaura vakangoti pakunge wachataura kuti pamusoro inini mwana ndichedzora mangwana asi pane zvinhu zvangu zvinovadzimai vasati vandii vakataura vanenge vakatisora noredhiyo pativi angana kuzvinzwa pazvinhu zviri zvavakataura kai mupurisa ndopavakati ndizvo here ava ndopavakapikisa mukadzi akapikisa kati handina zvinhu zvavo nomapurisa chimirai ikoko tingadzokere kumashure mirai makadaro tingadzokere kumashure takarasika mambo ndibata pandava ndichitaura iyozvo baba inini munondiziva nhasi tamboonana mambo ndibata pandataura paipai kuti hembe idzi dzine chinangwa idzi mapaona patasvika kuti sei dzairambirwa imi moroorwa nemumwe murume motora hembe uyu nhasi muri kutoti kuti hembe idzodzo i3 chete dzimwe dziri kutopfekwa ende pahembe papatapatsinirana ipapo kuti hembe sei muri kudzirambira sei hembe muri kutodzirambira pamusoro yodaro nyaya yehembe iyi iyo zvitakadedza mukadzi wacho ano murume akamuroora ari munomu anogona kutotipupura nyaya iyoyo kugara patakateta izvozvi angona kutipupura nyaya yokuti shuwa murume akamuramba akazoroora amainino angu ava hembe dzo handitodzipfeka for sure aripo vari kupi urumidzai tada kushura mota manje ya zvapakaita pamwe pacho anozvitone chitenoono kuti muadhi witnesses roda kuma witness yokuti azozoda kutambuwa zvapakaita imimi manje toda kutobatsirana imimi nesu titsvage pane chokwadi nokuti imimi nesu takabatsirana kuti tisatsvagei chokwadi yeti isu tichitoona kuti mwana wenyu ndiyakombolenerwa nemurume ainge akamuroora kuti ndikuda zvinhu zvangu imimi takawirirana kuti ngatisatsvagei chokwadi chedu tikuenda handiti tiri kuda kutsvaga pane chokwadi amai ndimi madzimai vakaroora mudzimaiwo kureva kuti mune zvamunoziva here pamusoro pehembe dzababa dziri kupfekwa dzaiva kumba kwaamai kutaura kwandikangoita pamusoro pokutorwa murume wangu naatete nopupura kuti hongu pano zvose ichokwadi
hembe vanopfeka shuwa hembe vanopfeka dziripo shuwa Vakarambana. tevanhu vakarambana mumwe ndakarambana naye ubva atora hembe dzangu ini yandiko obva anopa murume akamurorawo zvinoita zvareva kuti kudii kuona kwenye mupfungwa zvareva kuti avakazorambana uye apinda kare mumusha umu ndozvo zvinoreva izvozvo vanga watova ne4 years zvokuti dei vanozopinda ichi2 yacho ndokwanisa kupupura kutanga kusvika iperi bonzo yataura right wezvatanga tichida tahuwana wekuti imimi chinangwa chekutorambirira hembe dzemurume uyu muri kudzirambira muine chinangwa chekupa murume akakuroorai pari zvino ndoumbowo watanawo ende izvozvo kutopa murume akakuroorai pari zvino hatitoziva kuti chivanhu chekupi kana kuti rudzi rwupi runotendera kuti iwe warambwa nemurume marambana nemurume wotakura hembe dzemurume unopa mumwe murume wauri kugara naye chivanhu ichocho hatitochizivi kuti chinenge chichitaurei yeti pakutorambana kwevanhu vanhu vanochengera zvipfeko zviine chinangwa chekuti vazhinji vanorambana wese vanorambana hakuna anonzi vatakarambana zvakanaka kune vanhu vanopupura here kuti isu takarambana zvakanaka isu hakuna vanorambana vese zvibvumburo kureva kuti kutorambira chipfeko ikoko kuda kutoita something Razisekuru vambotaura kuti mwana wangu ataurwa nemapurisa kuti zvakati enda kumba unopa handitika sekuru pandavabata ndichitonyora maminesi yangu panapa sekuru vapupura akati mwana wangu akati zvakati zvezvataura zvezvi ndinoenda kuita sei saka ndasekuru ndambwanzwa achiti anzi witness kana vakuya panapa tarisei kuti witness iye ndiani isusu tikutotora sekuru asa witness panapa tavati pupurai kumwana wenyu zvakati handitika chero munhu anichaari kuziva munomu hatitsvage ukama kana tiri munondo tese tiri hama kare asi tinongoti umbowo ane umbowo ndiani atipo umbowo huripo saka nyaya iyo ikana ikazenda zvayo kumberi kwataa kuti tiikomberi togona kutoswera nayo ingori chete pakuti kana zvinhu zvakamisplacwa hatisi kuti tikupa judgment ichapa judgment kana yade kuna changapiri asi kana zvakamisplacwa zviri zvokuti ndakandapohwa ndini zvamaoko maamai ava vobva vamisplaca zvinhu zvava zvapohwa murume zvingori pachena kuti anga anazvo anongoripresa zvinhu zvoita se gumbeze riri kutaurwa mukatarisa zvinhu zviri apa zvacho ichokwadi pamwe wanika watakati kaitotora kanotobhadhara zvinhu zvese zvipi zvikutaura zvasi zvikuru izvi havasi kukomberera zvavari kukomberera zvazvitoswera kuti apana gumbeze hembe yangu zvakati kungoenda chete nokuwirirana ngoti mama yaiwa ini ndichangoenda kunotora hembe dzavo ndita sei ndovadzorera radio tv nenengirikini zvataura izvozvo denda resu risi kutombodetseka pano tobva taenda paimwe nyaya taura izvini baba aida kuti ndombobvunza mwana wangu uyu chodaririkinzwa angonditaurawo chokwadi nokuti hatifarire uyu mukuwasha wangu zvechokwadi kana de kuti kurambana sekusa zvakaita tine mhuri naye mukuwasha ndakafa anouya kwandichema mwanangu kana paine tv yamakanzwisisana pakugona kwamakaita pana education nepana evidence chinzi yaenda kuna baba watanazo ya ipapo mirai baba mirai ndaona sekuti aiwa havasi kupedza nguva vaita zvakanaka ndine muono wandaona ndaiona sekuti uyu mubvunzo uyu waakubvunzwa nababa inyaya dzaifanira kunge dzakabvunzwa mumashure asi kuti vavabvunze vane maonero avazoita saka ndaikumbira kuti pamwe tingaenda zvekumberi kwachangamiri asi ndaikumbira kuti baba ava nemwana wavo vatange vambobuda panze vajekeserane maningi vanyatsobvunzurudza maningi setsvagurudzo yavanoda kutsvaga kuri mubvunzo yavanzwa kuno izvozvo zvaitibatsira yanzwa kuti uyo ari kutaura kuti zvakare kuti pamotaura kundanzi sola yachidaro ndovataura kuti sola iri pamusoro peimba kukaroorwa mudzimai handisi kuziva kuti unochingwabiona zve sola yacho iri kumba kwacho ndongoiona iri pamusoro pemba pedyo nepedyo pamhiri nepamhiri so asi sola ndiona iri pamusoro yakanga iripo yekudhenakanga pasina sola asi ndikazoona mazuva rega ndimbotaura kuti chidai ndoda kumbetserai muri baba vangu chiuyu mukwasha wenyu tesei chinhu chakanaka pana mwari kutaura chokwadi ndochinge chakanaka uye futi chinokuvakirai ukama hwakanaka nomukwasha nokuti muno muri naye musaise zvinhu zvonhema pamberi podare dare rino tongoti dare ranzou
ramambodo Tito. Izvozvo dai muri vamwe pamunoenda kokwenenzvera kutsvagiridza, tinozviziva kuti zvimwe zvacho hazvibvumiwe kungoti zvongokabirwa ipapo. Endai munoona kuti pano pacho pakaita sei, kana zviripo haisi mhosva. Zvinhu zvomhuri yavo ndiMwari chete akangovapesanisa. Ezvikana ramangwana makava muri vanhu vaivo kuti maita dambudziko uyu munokodzera kumuchemera chichemo kwasha soro chichemo futi ivava vatezwa rangu chaicho patikarambana vaitopinda mushukumwe musipika yakakura so ihombe vaiteiona irimo vaitozviziva soro iyo vaitoiziva atezva ravangu chaicho asi zvekundinetsa kuti vakundirambira nhasi vaitozviziva izvozvo aiwa iyo zvidai maamanzwa nai izvo zvidai manyatsonzwisisa. Munhu abva nemunhu kumba, munhu ari kugara naye kumba uko, wozotaura kuda kuti ndoda kuita tsvagurudzo, pane zvaoneka, pane zvanzwika. Saka indiri kuti ngavaite tsvagurudzo kumwana wavo vari vaviri. Mhinduro kangaidze tinogona kutaiwana kubva kuna baba vacho. Baba vangari ma-TV mangani. Aiwa iyoyo tinozogudzoka tichitaura. Mimi tunibatsira ndimaigare ngoti baba vangani maviri saka ndandatorawo hwani kune matopindura. Inini baba kune ma-TV tu. Yese vakatakura vakaenda naye kumba kwakutori ne-TV izvozvo. Vakazoti vakatosagana nomukomana anonzi Ninja. Vatakura vese ma-TV vachibuda kuimba. Ya pa-TV muri kupapindura asi apa patati chimbotsvaga apa ndo pamasarira panzi baba. Tukasora ndizvo takasarona yaku50 wazi. Kana iri ndiyo kumbo yavo. Mirai ini pandikuwa ndikokuti babava pane pavakashkamara pavanga vasiri kuziva kumashuro kandika saka tatiti vape nguva vakugurura newe pane pavakashkamara ende ipapo tatopaona tega vachikubvunza endere kuti baba musapaziye endai napo